Motivation, bad mind bandits. What's going Only by Tech exclusive. Manadu, look at bye. Bakufunda kuti skora nakubasa nekuti mapepa ndakarasa basanze kubasa kwababa kune basa utaigona ndamu yacho kune vanhu kubasa kwababa aiwa kune basa kavaitaura nendoka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kubasa kwababa aiwa kune basa kavaitaura nemboga yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kwakikadashi kuziva wariyambutsa kutubate tsuro unenge waimutsa varoi avangaroi chikutsa chibvunza chabva zvatakatya takarutsa anzizvibhiku uyo mwana wasauro uyo tangisa mutauro manje vokoso manje turuzi basa rababa iri siriyasi aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kubasa kwababa aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa vamwe vakuti hovhorosi iyi yakakurisa tobva ndati yani mboidzoresa ndoipinda yechedero zvatova zvinharo saka imi musandiise paskero mistete nabosikama maziva batoni nambasonitava vakuziva kuti loko likafa waswere kubasa kwababa aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kubasa kwababa aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kwakikadashi kuziva wariyambutsa kutubate tsuro unenge waimutsa varoi avangaroi chikutsa chibvunza chabva zvatakatya takarutsa anzizvibhiku uyo mwana wasauro uyo tangisa mutauro manje vokoso manje turuzi basa rababa iri siriyasi aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa kubasa kwababa aiwa kune basa avaitaura nemboka yakusasa mahati manunzi asi makasa bati ndichayedza nepandokwanisa manheru akanaka muri yezimbabwe manzwa here kuti pashaika mukuru sauro vana vake mumba vakurwirana umambo asi pane hwani asina daka uya aneinavo piabholando vauze kuti isusu tiri imwe mhando ndikati fuji vauze kuti vakushaye kuti tipila bongo ende futi tiri strong unre sa